vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinoda kureururawo kuti murume uyo wandainge ndichidya mari apo paakazondihurira ndakabva ndazoita a tip off kumapurisa akabva achizosungwa mukomana kutaura kudai akatopiwa 30 years but now I think maybe asarwa ne20 something because zvinhu izvi zvatova nealmost 7 I think 7 years kubva pazvakaitika, so 30 years in jail apo pacho paakazoendeswa kuhigh court achizonopiwa mutongo wake. Saka basa rake rainge riri rekuba macopper cables. I only punished him mushure mekunge ndafind out kuti iye ainge achindihurira neumwewo mukadzi yet he was married again. So paakandipfimba mukomana at that time ndainge ndabva mukurwadziswa neumwe murume wandainge ndichigara naye. I then told myself kuti it was far much better for me to stay alone. Ndakagara mukomana ndichizviudza kuti no more love for me. That was when baba ava pavakazouyawo mukupenyu kwangu. So he forced me into loving him. Ndichitomuudza kuti inini hangu zverudo pari zvinozvo handichadi zvekuti ndinoswera ndichizviudza kuti I am in love with someone else. Zviri nani kuti ndige ndichitongogara ndiri ndega kudai so nditoripo. Akandimanikidza kati hey, uri munhu akanaka, kunyange zvikanzi une bitterness yakaita sei, I'm going to heal your broken heart. Ndikati kubva kana riro basa renyu rekuti munofamba muchihila vanhu vanenge vaine maheartbreak avo hapatomborina kana chakaipa, ndokubva tachizotanga kudanana paya. Even though I knew kuti the guy was married, but promise yake kwandiri yainge iri yekuti after me there was not going to be another one. Ndakadzorwadziwa mukomana mushure mekunge ndazobata mamessages mufoni make ndikamubvunza kuti koma messages awa abva kunani uye zvekare munhu uyu ambori ani wako. Ndipo paakabva achizokumbira ruregerero akanditi zvangoitikawo nemistake, ndokubva ndamuregerera. Patakangoramba achingofambidzana nemusikana uya kudzamara musikana wacho ndazonzwa kuti ainge atobatirawo pamuviri. Ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Apa kwandiri aigara achiti handiri kuti unge uchizoita nhumbu ndisati ndanyatsokugadzirisa zvinhu zvangu zvekuti ndinokwanisa kuzokuchengeta. It was like really painful. Ndikati saka munhu iye ainge achiti haadi mwana, but munhu kwava kupfimba umwe, kwava kumitisa musikana yeye. Ndakarwadziwa because even pamachat wanyatsoona kuti vanhu ava vanodanana. Chakazonyanya kundirwadza ndechekuti ndakateerera rimwe voice note musi wacho iwoyo ainge abva kumba kwangu. Pane zvakangoitika mukomana that day because ndakati ndichida kungonorara naye, side rangu ndakangonzwa mafeelings angu achipera. So then iye kwava kutogumbuka akati why are you so dry. Ndakaramba ndakanyarara ndichiti ko munhu uyu anogonditi why am I so dry. Handiti basa rake here semurume kuti paanoona sekunge ndinenge ndaoma then over aita zvekuti ndinge ndichizonyorova. But he blamed me. Kwava kutumidzira girlfriend message because akaramwa kwava kubva pamba ava kuti ndava kudzokera hangu kuna kulezi vako. So achingobva pamba pangu kwava kutoisa audio yekuti asi munhu iri ndoda kutoriramba because haritombofai zvachose semafairo unoita kudziya. Uyo akaita fridge. Ndakarwadziwa mukomana foni iyoyo ndakangoitora ndikabva ndangonoiflasha mutoilet. Kwava kundirova. Ndikati uri kundirovera chihure chako, aiwa hapatomborina nyaya. Saka iye he was an electrician, akatomboshanda kuEscom, but masecrets ake ose mamwe ainge asingatomboudze mudzimai wake aiudza inini, like madhiri aiita nevamwe vake avo vaimboshanda navo paainge achiri kuEscom ekuti vaitopota vachiba macopper cables. So I knew everything about this guy kuti maitiro anoita mari nenzira dzakati. Nerimwe zuva mukomana ndakabva ndachizongoita tip off kumapurisa. Pakangodarika pabasa pangu chimwe chivheni chakangodarika, ndikatongoti but ndokwanisa kungofonera mapurisa mani, ndikatoita tip off. Ndobva ndatoti 10-111 but not the same day. This was after a couple of days. Munhu ndichizama kunyengererana naye ndichiti if you still love me, in my heart I still love you. Ainge ava kutondudza zvokupenga kuti iwewe zvakangofanana, dai wanga uri murume
pobva paiswa vakadzi vaviri apa kana kuti vatatu, like in my situation pobva paita umwe 1 anenge asitomborina kana mwana, umwe ane nhumbu, umwe agara aine vana vako. Vaunosarudza vaviri pakati pavo vari 3 ndevapi? Ndikabva ndaramba hangu ndakangonyarara ndikatongoona kuti this guy he had made up his mind. Ndikati so I'm going to punish you. Ndakabva ndatongoti 10-1 paya hello ndiani, what is your emergency? Ndikati waudza kuti yangu yainge isiri emergency as such but ndaike tiine tip off. Vakandibvunza kuti ndainge ndichigara muarea ipi, ndikabva ndazovaudza, vakabva vachizondipa manje mamwe mafoni numbers evamwe avo vavakati ndo sector police yekuarea kwacho ikoko kwandinogara. Ndakafona mukomana mapurisa aya vaitoti zvimwe kuda kunyepa, vakauya pamba pandainge ndichigara ndokubva vandibvunza, ende vakatouya zvavo vari in an unmarked vehicle, uye zvekare vainge vasina kutombopfeka uniform yavo yechipurisa. Tikatopinda mumba tikataura, vakandibvunza mibvunzo yakawanda, vachinyora pasi vachirekodha. Ndokubva ndavaudza movement dzose dzaiitwa nemurume uyo. Vakanditi so why are you doing this? Ndikabva ndavaudza kuti chikonzero it was because this man I loved him a lot but ainge andirwadzisa. Mumwe wacho ndakaona achita kudzungudza musoro wake akati from this day going onwards I think ndicharegedza kuita zvemagirlfriend. Umwe wacho akaseka akati why? Ndokubva ati chinhu chinonzi munhukadzi chakaoma. So mukomana in my revenge ndakapa mapurisa awa information yose yavainge vachida kuziva pamusoro pemurume uyu wandainge ndichifambidzana naye. Then they did set up a trap for him but it was involved with Eskom zvino, because nyaya yacho mukoma it is just that haina kuzongobuda hayo panews but aita kuba macables mukoma, aiva nezisyndicate iro raainge achishandidzana naro. Vakabva vazoita trap vakazobatwa vachichera copper cable pane imwe prazi. When you post my story ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, panguva iyo yamaidya mari muri mega when you were dating him, even though muchiziva kuti munhu ane mudzimai wake, muchimudya mari muchiita sei, maiti zvose zvainge zvakanakaka. But from the time yamakaona kuti munhu haachakupei mari, that is when you decided to punish him. You are cruel and heartless, because toti murume uyu akakukanganisirai, right? But did you ever think about the wife, the pain that she had to go through? Apo pamati mukadzi wacho akasvika pakuzviziva kuti maifambidzana nemurume wake. After that akazvigamuchira, pakazouya umwe wechinumber 3 akazviziva zvekare. But you then chose to punish this guy even though musitomborina kana mwana mose. Ko ava vamwe vana ava neumwe wacho uyo wacho akazozvarwa wegirlfriend yenumber 2, mwana iyeye is just innocent. But zvamakaitaka makakanganisa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Une munhu here wakambofambidzana naye mushure mekunge marambana then ukabva wazoita your own revenge? You can come to my inbox, then we can talk about it, and then I'll post here on our platform. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakaitirawo maiguru vangu go back to sender, but go back to sender iyi chakandinetsa ndechekuti yakabva yazouraya amai vangu, nekuti ivo ndivo vainge vaine mishonga yakashata yavainge vakabata, nekuti ndivo vainge vachitondiroya. Worst of all, murume wangu aingoti kana akapinda basa obva atongodzingwa. So iniwo nekurwadziwa nenhamo ndakabva ndazoti zviri nani kuti ndige ndichifamba ndichibvunzira. At that time ndainge ndava kutoti kunyange satanism ndinokwanisa kana kutongojoina satanism. So amai vangu ivo vainge vaine mishonga yavo yavakatora panguva yavainge vachiri kushanda mune rimwe guta guru remunyika yedu yeZimbabwe. Vakabva vazotora mishonga iyi because vainge vachida kuti inge ichivabatsira pakunorima, because my mom was a single mother. Zvinonzi ivo baba vangu vakashayika patainge tichitori vana vadiki. Baba hanzi vakaita zvokuwira mumugodhi, vaitawo zvokuchera migodhi, ndokubva vachizotsvedza vakawiramo mumugodhi imomo. Mushure mekunge baba vangu vashayika, hanzi amai vakabva vatanga kushungurudziwa
nehama dzababa ndokubva vazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachienda kunoshanda muHarare mumakicheni evarungu. Saka vanoti ipapo ndipo pavakabva vachizonotora mushonga wedivisi uye zvekare nekuzoti vange vachizokwanisa kuramba vachingoshandira murungu iyeye. Zvinhu izvi zvakabva zvazopanduka, hanzi vaitopota vachitobikira nyoka iyoyo poriji, but nekufamba kwenguva yakabva yachizotanga kuda ropa. Iniwo by the age 14 ndainge ndava munhu uya aiva nemusikanzwa, because ndakatanga kurara nemunhurume pandainge ndichiri ne12 years. Ndakabatwawo chibharo mukomana Shi nasekuru vangu because taingorara musame room. So sekuru vangu vaizopota vachitamba neni nenzira dzimwe dzainge dzisina kunaka. Sekuru vakazowana basa ndokubva vachizoenda vakatanga kugara kune rimwe guta. So by the age of 14 ndainge ndava kutoziva kuti chii chinonzi munhurume. By the age 14 ndo pandakaita nhumbu yangu yekutanga. Ndainge ndichidanana neumwewo aitawo zvekufudza mombe, saka aiti kana akapiwawo zvimari obva azondipa. Ndokunyengerekawo kwandakaita ndikabva ndatanga kurara naye tisingashandisirane dziviriro zvachose. Then ndokubva ndachizoona kuti ndainge ndabatira pamoviri. Ndakangoti ndazviziva sanhasi. Mangwana acho ndakazorota amai vangu vakauya kwandiri vakabva vanditi, mwanangu, ndinozviziva kuti une nhumbu iwewe, but nhumbu iyi manje handisi kuti unge uchizomuzvara mwana uyu, nekuti ndine nyoka yangu yandiri kuda kuti ndike ndichizopa zvokudya because yava nenzara iri kuti iyo iri kuda ropa remunhu. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndinakana kutombonzwisisa kuti dzainge dziri hope dzainge dzitori nedudziro ende dziri dzechokwadi. Nekufamba kwenguva mukoma ndakazoita mamiscarriages akawanda. Ndakapinda mumamarriages anokwana kuita 8 ndichingopinda ndichingobuda chete mumamarriages ndichidzingwa nekuda kwekuti ndaiti kana ndangobatira pamuviri then nhumbu iyoyo inobva yatobva. So ndakazoti ndachizoroorwa nemurume wangu ndobva tazoita mwana wedu wekutanga. Mukoma zvinhu zvikabva zvazotanga kuoma manje. Nyoka iya yainge yatsamwa because yakanondipodza. At that time tainge tava kuendawo kune imwe chechi yePentecostal. Saka ndirimo muchechi imomo ndaitoita sekunge ndainge ndakachengetedzwa. Nyoka iyi yainge isingakwanise kuuya ichindikanganisira chibereko changu sezvayaipota ichimboita mamwe makore ose awo. Mukomana Shi ndakanamata at that time, but makazongoitikawo kasikandau muchechi. Murume wangu kwava kufambidzanawo noumwe muyouth wemuchechi imomo. Ndokubva ndazoramwa chechi ndikabva ndachizotanga kuenda kumasowe nemurume wangu. Taingofamba tiri tose because iye aingoitawo mweya wejambwa nemunyama kungoti nhasi ashanda apa mangwana ashanda apa. At the end of the year kana mukagara pasi mukada kuziva kuti what did we do throughout the year, munoshaya kunyatsokunzwisisa kuti ko mari dzamaishandira mari dzose idzodzo dzainge dzichienda kupi. Ndopatakabva tachizosangana neumwe muprofita uyo akazoti kwatiri, kana muchida ndinokwanisa kukuitirai a go back to sender. Tikabva tati it was okay. Saka ndakanzi ndike ndichitsvaka bhodhoro. Ndakatoenda ndikatonotenga iya yavanoti olive oil. Ndakaenda ndikanoitenga kuPick n Pay. Apa yaidhura sei. Mushure mekunge ndatenga bhodhoro reolive oil which was 1 liter ndokubva tachizoshandisa olive oil iya kusvika yanopera sezvatainge takaudzwa naye muprofita uya yakati yapera. Ndokubva ndachizoenda neempty bottle. Ivo vakabva vachizotora mimwe minamato yavo vakanditi ndike ndichinyora zita amai guru vangu mukoma because vainge vachiti vainge vachiona ivo amai guru vangu vari ivo vainge vachindikanganisira upenyu hwangu. Ndakabva ndaita saizvozvo ndikabva ndanzi ndike ndichitora mazai, tsono nezvakangosiyana siyana ndichikandamo mubhodhoro imomo. Kwava kukuchukudza ndikabva ndachizonzi ndike ndichitora mucheka wered. Ndakabva ndatora mucheka wered mukomana Shi ndokubva ndachizobhutira bhodhoro reya nemurume wangu. Takazotoperekedzana because takanzi tinge tichizviita kuri usiku kubva kulocation kwatinogara tichienda kune kamwe kasango, but it is not very far, maybe munongofamba about 35 minutes. Tasvikako kusango kuya ndakanzi ndinge ndichizodonhedza bhodhoro iroro ndichipopota. Ndakaita rekukanda mukomana Shi ndikatanga kupopota ndichiti uyo akanditadzira ndisingazivi uye zvekare ari kundiganyira ndisingazvizivi. Zvose zvaakaita kwandiri zviri kufanira kuti zvinge zvichidzokera kwaari. Kana zviri zvinhu zvake zvinenge zvichimunetsa, aiwa ngazvidzokere zvichinonetsana naye munhu iye kusvika kumagumo zvichingonetsana naye chete.
apa ndainge ndisikatozivi kutoti go back to sender iyo yandainge ndichiita ndainge ndisingachaitiri amai guru straight but ndainge ndava kutoitira amai vangu. Mukomana Ashe, mushure mekunge ndaita saizvozvo hapana kana kumbopera mazuva amai vangu vakabva vatotungwa nemombe, kwava kutofa amai vangu vakafa mushure mekunge ndaita go back to sender. Zvinhu zvinondirwadza, hongu ndaizviziva hangu kuti amai, sezvo zvatainge taudzwa kuti amai vainge vaine imwe mishonga yavo yavaipota vachishandisa, but it is not an easy thing kuti semunhu so unotongorarama uchitongoziva kutoti wakatoitira amai vako go back to sender. And as for now I am telling you mukomana Ashe, ndinotorarama upenyu hutori bho inini nemurume wangu. Iye anofara because vake amai vachiri vapenyu, but vangu manje amai ndivo vakafa. Dzimwe nguva ndinotombotanga kuchema ndichitanga kufunga amai vangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndinorwadziwa zvokuti dzimwe nguva mumba ndinopedzera ndava ndimwe bitterness ndichingoita hasha, ndichiitira murume wangu hasha nekuda kwekuti zvose zvatakaita zvakazochiuraya amai vangu. But I think vahanzvadzi baba mune muchitokanganisa because maida kuti murume wenyu aite sei. Handiti manga muchiti murume wenyu aiti kana akangoshanda pano nhasi atodzingwa, pano nhasi adzingwa. So he tried what he could do, but zvemago back to sender zvinotyisa izvo zvokuti unozonzi wauraya munhu, because kuuraya kunyange ukauraya ne go back to sender. Tell me what you think in the comment section. Mune vamunoziva vanoita mago back to sender here? Do you have any experience? You can come to my inbox and share with us kuti panonzi pari kugadzirwa a go back to sender panombonyatsokuitwa sei, so that we can understand kuti kana zvikanzi this is a go back to sender iri kuitwa panapa tichitoziva kuti panotoshandiswa chakati nechakati nechakati. Let us talk about in the comment section kana kuti munouya kuinbox kwangu. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.